Aiwa, ndida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSNTV basa richienda mberi. Aiwa, tadzoka zvakare sekuziva kwenyu kuti zuro rino takanga tiri kunoku tiine vasikana nditi takawinza chipo chakanga chabva kuna Sisi Nyasha. Aiwa, nhasi tadzoka zvakare. There's a sister namukoma vanonzi brother Augustine anditi ndo vane chipo chatatiuye kuzopresenta pazuva ranhasi. Sekuziva kwenyu isusu tinenge tisingatode kuti tinge tinoita zvatiri kuita izvi zvekuita mavidheos nevana chidii, but kana iri iyo yega nzira inoita kuti vange vari vanobatsirika hatina mamwe maitiro, because patinonyarara pese patisingaite mavidheos kutaura chokwadi vana vanotanga kusava nezvakakwana, asi pese patotanga kuitawo mavidheos zvoreva kuti zvinomutsawo mwoyo yevazhinji nekunge zvinoratidza kuti aiwa vana vedu vachiri kuda kuti tirambe tichimira nawo. Asi chekutanga, kana wanga usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page Rakanzi Saint TV. Today 15th of September is my birthday as well, and ndichida kungoti happy birthday to myself and kusvika pari zvino hapana keke ratirauya, asi tinongotenda Mwari nekuda kwechipo cheupenyu. Mwari wekudenga vachikuitirai zvakanaka. Mufaro wangu wakanyanya kana tichiita zvatiri kuita izvi mukuwedzerwa kwemakore, nekuti ndizvo chaizvo zvatiri kuraramira. Ndiyo purpose yatiri kupirwa mamwe makore achiwedzera ekuti tirambe tichingoita zvakadii, zvakanaka. Asikana, maswera sei? Sirabho zvedu. Kwakuri sei kuchikoro? Kwakuribo. Nhasi madzidzei? Tadzidza zvakawanda. Chii nechii? English, Shona, Maths, neScience neSocial Science. Oh, all right. Yes, kan? Ribo. Zviri kudini Aisha amen? Zvirifamba. Nhasi madzidzei? Tadzidza Maths, English, neSocial neAgric Science. Mazuva ano I think kuti vana vedu vari kuomeserwa. Zvinhu zvamuri kuitisa vana makarikulam enyu vana vedu vari kuomeserwa. Anyway, ndo zvachona zviripo. Zvataita tiri kuhigh school ndo zvavakuita vari kuprimary vachiri vadiki. Anyway, ndo upenyu hwacho. Nhasi tadzoka nezvatauya nazvo. Tine grocery ratapiwa pamwe chete nemari anditi yekuti vana vange vari vanobhadhara marentals yatiri kuda kuti tinge tinopresenta yatichasiya. Mungada kuti kudii kuna mukoma Oga? Tinoti maita basa mukoma Oga. Mungada kuti kudii kuna mukoma Augustine? Ndinoda kuti maita basa mukoma Augustine. Anditi aiwa, hama dzangu, ngatirambe tichingoita chinhu chakanaka. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. So vakatisvitsa magroceries ari panapa pamwe chete nemari yemwedzi uno yemarentals inovayo $60 anditi yatichati tibve tasvitsa kwairi kufanira kuenda. Gogo good vachabva vaibhadhara. Thank you very much. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mwari wekudenga vakukomborere, vawedzere pese pamuri kutapudza. Tichida kungokurudzira zvakare kuti aiwa, ngatirambe tichirangarira vana ava, ngatirambe tichivarangarira. Vana ava vachabuda paSNTV kusvika vaakuyunivhesiti, kusvika vapedza kuchikoro anditi vana vedu hatina zvatichaita nekuda kwechimiro chiri paground. Tinofanira kuti titongoramba tichingovasapota upenyu hwavo uchiita zvakanaka. Kana mune vamwe kumwe kwamuri kwamune muchiona kuti kunoda help, sunungukai kutibata zvakare panhamba dzedu. Also kana uchida kunge unobatsana nevana ava, makasununguka kunge muri munobatana nesu zvakare. Tichidaro tichingoramba tichingoita sezvatinongoita, Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. Vamwe vanobva vati hako mari yachona yazodii. Aiwa, mari yachona iritoripo. Ngativape mari imubve mapagogo anditi ubve mapagogo vabva vazobhadhara chii? Vazobhadhara marentals. Toziva vanhu kunzoku
Vanzi anga vakangotaura hatina kuiona. Ehe, thank you so much. Mwari wekudenga vachikuitira zvakanaka. Ndozvatangotiuye kuzokuzivisai nekupai update yezvine zvichiitika. Also don't forget mai ano vakakumbira regerero. Ko muri kuvaregerera kudaro indava. Ndaungoti thank you very much kuna maizenda. Maizenda vakati varegerera mufunge. Munongoziva kuti mwoyo wekubatsira kana uri munhu soka ndo vakutovaendesa kuchipatara sezvandaita ndakambotaura kuti vari kurwara. Vakati vaendesa kuchipatara but tiri kukumbirawo magroceries for my ano as well. Indichaitawo zvandinokwanisa but it won't be enough. Takutokumbira kwamuri kuti munge muri munovadi munovarangarira. Ndo maupdates andangoti ndiuye kuzokusira ndichikudzai zviri kuitika. From Uncle saying the only Zim uncle. For now, it's much love and God bless.